nanga urozi. Mabeza. Malaska. Ndivakani nanga urozi ndizvo here. Zvakaiti sekuti nyamezi wangu kutukana zvishokutukana semabani kusvika pakuzodza nomashoma. Alright. Ndio. Tikapinza kuzoka iwali. Titaenda kutukana. Kutuka mume. Ndio. Mutadzi ngani? Ndongozoti ndokwenda mumo. Nina natoro ngemabisi. Murume wakadzituwa ari kupiko atanga tabata nyaya yemuno amaya inyaya ndo irimo yemurume aimukuru amaya vari kusundaka naamaya zvibarika tine nazvo isi toda kunzwa kuti vakakutukai vachitikubii avo vautaura kuti sei vakakutukai saizvo unowacho nashuya zvaazvaizvitazoizaisa baringarani asi isi toda kuziva kuti ndozvakaitika amai akakutukai vachitikubii ava ndo vanotonga nyaya samakatasaausamisa pamusoro ivadaro mukadzi akafonera murume wangu akamuti pauri pari free here nditaurire. Murume wangu akati pandiri pari free. Mukadzi akati madzibaba varota vachiti amai moira kun'anga kwavakamboenda zvinhu zvavo zvakaramba asi ezvinozvi kun'anga kwavakaenda vakuda kuuraya riveve murume wangu. Inini havana kuziva kuti foni yangu ndatakareka. Saka murume wangu apedza kutaura nemukadzi uyu tikabva tatanga kunetsera vatanga kutondirowa nekuda kwemukadzi mumba mangu hamusisina mufaro nekuda kwemukadzi takungoramba tichirohwa tichinetsera nekuda kwemukadzi. Hongu ndizvozvo ini pakufamba kufamba nemaprofita iwo ndo anofamba itoita kuti ihure ndotomura mimba iyo yemurume haisi yako mwaneyo ukatomuza rechida kumuchekeresa kumaititemari saka ini makafonera kuna murume wenyu murume wenyu iwo akati vakasetera murume foni watelefoni makazvichokwadi unanga munhu uroya anomuzoti mombenemukesi ozviziva saka vanoroyera profita wenyakati amai anoroyera ini kuti anoroya hapana kutonzviroya asi zvakanzi zvasi zvataura ivo zvokuti vakaenda kuti vakaenda kwavakaenda vakaenda ndiva makazasekuti vaenda ini makazasekuti vaenda kwavakaenda zvakadziri hope hanzi ihope profita chakarota sati umudaidzawo yapa profita nokuti muprofita kana ati hope yatingorota hope zisiridzwa ada kusikwa moto mutsoka kuti asarota because akurota zvinhu uparadzanitewamwa hamuna mimberame mune mwana mucheche mune mwana mucheche haana kufa reketidzise vanhu toda kufurikisai mwana akarwara enda kuchipatara izvozvo izvi zvokutsvaga tunhu nokuti muri babarika kuzabarika rinoisi barika rina bongozozo imaindi yemunhu ine bongozozo kuti mubarika rechi bongozozo nyembe wavhuma amai munodei wavhuma moshaka nyaya yechitundu kana chitundu kupai muda kurigwei enda mukuberekeri
Gama. Nyama kumbera rego. Kuzana kumbera unani kuzana nyana. Ini kumbera rego. Satarsi mdenga ga tarsi. Damai kuwe shasha uye manje. Zaina kila mundani. Kwabenza nisakazaira rawabatanisa. Barai ndogara pakati pa. Unoda upa. Muje. Unoda upa mkadza. Ndawesa. Wembera ka tizo turkwana. Uyo kurwa kangani. Oh. Uyu ndakamurova asipa kuwana kuonetsana kwasaita pakati. Kwamurwa kangani. Owaenzanisa wakatsa. Ravamenyi namego. Ndakawaenzanisa sikuwaenzanisa kwandakaita ndatorana baba ndani mukadzi wechituka. Saka mukadzi mukuru haasi kukwanisa kusvitana. Magi. Pamusoro vadai. Murume wangu akatora mukadzi wechituka. Zvekuti tandisiri kuunzwa matorero yakaita mukadzi wake wechituka. Murume akatanga kutaura. Akatanga kutora mari yemumba. Achitiza naye achienda kunopa mukadzi. Akatanga kuya achipanya zvinhu murume. Akatanga kuya achindirwisa ndichirara panze nemwana. Mukadzi achitaura mashoko aita akaudza murume wangu uyo takamurwisana neni. Atanga kurwisana neni murume wangu ndopa ndakaona kuti nyaya iyi iri kuramba ichinetsa. Murume wangu ndikangonetsana naye anogona kutouya otoperera pagedhi otanga kupopota ari pagedhi. Ava votanga kufona chinditi inini ndiri huru ndiri kuonekwa mumabhava. Izvozvo handinawo. Inyaya huru iyo ndo andotofona kutondituma sekuti ipava vakutondipa vatuma kuti andodana runokwesi kurikuda kuti ndikambone murume watenda kumba titokamira kuti huri hanzi muri hure ndinodzisa mwana huri ndiwo kakiti3 musondazota nemurume ndandimasungiro akarumba kwavo vakauya chipoko chekutipamberi kwangu kuti huri kusvika murume azvi akanditora kumba tironyachimbalezi tosanganisira ubereka chivava chivatu. Inini ndofunga vachitanga kutorana vanhu. Murume paakatanga kupanya zvinhu ndakaenda kumba kwaamai vake mukadzi. Ndikanokumbira kwavabereki. Imba yangu yaparara. Ona ndiri kupanyiwa zvinhu. Ndinoda kukutafura munoona zvinhu zviri kumba kwangu zviri kuitika. Ndofunga vana vakwanisa kundinzwisisa. Baba vemukadzi wakadera vakati varume vanorora vakadzi vakawanda. Ndikati ndinozviziva. Vatipo zvokuti inini ndakupanyirwa zvinhu ndakusara ndisina chinhu. Inini nokuda kwemukadzi uyu. Ndofunga nyaya yavari kutaura kuti ndakaenda kumba kwavo. Takange tanetsana pafoni. Akafonera murume wangu achiudza murume wangu kuti iwe hure riye riripo here, imbwa ye iripo here, ndida kutaura newe. Imbwa ye iripo here, ndikaramba ndakanyarara ndikabata foni yangu. Ndikasvika pakubata murume wangu tikatanga kunetsana. Ndikati ko iwewe haugona kuudza mukadzi wangu kuti unonditi inini ndiri muroi ndirimo. Nekuda kwei murume wangu anokwanisa kuzvinzwisisa. Nguva iyi akabva tanga kudhiraivha mota abva panze abva tanga kuchidzira kuti hure handigarire hure uri hure. Ndaramba ndakanyarara. Murume wangu akabva aenda kumba kweava. Aenda kumba kweava ini ndipo ndikati arege ndiende kuwadza ndinota sei ndinotenga zvandiri kuda. Ndipo ndakasvika mota yakapaka ipapo ndipo ndati saka murume uyu ari kupopota oenda kuenda kumba kwaamai avo onotaura zvakanaka. Ndabva ndaenda pamba paipai ndichida kutaura naamai wacho. Ndabva ndati ini ndinoda kutaura naamai wacho pamba pacho kuti mama tsurai mwana wenyu. Ndofunga ndakauya pandakauya ndakauya ndichitaura neni zvakanaka. Ndofunga marekodhi acho ndakavarekodhi amai avo. Foni yangu yakatsemurwa murume wangu akamboona kuti mune marekodhi. Ndichida kutaura naamai avo munin'ina wacho ndopa akatanga kundipusha. Atanga kundipusha avhwashedza monyarawo obva atanga kundirwisa ndibva ndatanga kudzosira. Apa muchadhunzirana murumonya kubuya pachena kudainei ende nyanga chitonga panyaya yeuroi. Saka chakudiwa chokuti muri vaviri muchitoedza kuwirirana nokuti ndirumonyi vayo hapana vari kuramba ati ndokudainei. Uyu ngomana uenda apo musainira uzi vatumawanzwisisa madzimai ari kurwiri ane mhosva ndiani
ise zita rako rose ndipaunobatika. Iwo ndokupa mashoko ukadzuka wanisimbi usho yakaita steri papa munochikani namo mukadzi wechipiri chenjeri kumuturo wechitatu spidi yakaipa ezvinomakaita zvekutamba munovhashadwa nowanyowana nozoti mashure amirika ndatomutarisa sunda toona kuti mukorokosi iye mukomana oita basa reishamai anochera saka be careful. Inyaya ndekuti madzimai mumakuwirirana kuti bate munhu wenyu but ukaita speed achakurasisa kuti isai amai munda mombeka isai uri mukomana mbudzi dzake nacho moisira amai ambudzi dzavo nacho daivakuisai mombe amai kutuka makatu angakwiri dare mahara kwa ngati tipe umbowo aone andina muda kuti ubudise sakaisa zita izvo zvikuri mbudzi nacho iwe chenda kuisira mbudzi dzako nacho iwe pane ndeyama yayo yekuwafumura vosvi angakuita zvisi zvanozvizesa yekuwafumura nekuvaripa ungakuvaripa vanofanwa kuiswa musha kwavo ini ndatangira pambudzi kuti unogadzira zvinhu zvani zvako iwe zvipamutemo chandinoziva chekuti mukadzi kana kutora mukadzi wechipiri unoteta ndizvozve woinisa mombe ndizvozvo wakaite zvanzi murodi chena unozvikasi kana zviri murodi vape mbudzi mombe ichita se ava ndavaisira mbudzi dzavo nato zvinodiwa musa 21 nemari yedare yakurwa nayo mari yamai avo dare vanoti wamai nemari yavo etransport yanhasi yavauyisa kudare zvimwe zvombamenyi zvombamenyi vanhu vako vazoti ukabarika nokuona muchifamba misi akuwirirana kuti mubate munhu unyebe asi kana urikokutanga kai uberegere mudzimai wako amira amaini uyakugama kuberegere kubatasasezvanai why mazono ndozvaita abatasasezvanai nyaya ibarika yekusisika muri vanyowange muchabata mushoko anonyepa ende uchamunenga kusvika kwokupedzisira anonyepa mukomana mazwi ese akutora achitanga kuziva nodai ashikupa ada uchabva kuti iwo mudesteni nezita remunhu asi mangwana uchamuvenga ipapo uchatozoguma usade kana kumuona futi wozwa wanyatomubata chaizwa munhu kusatani handimoona mari piswa yekutuka kai makaidzokorodza mutongo unowedzera zvazvikazapera kavaimuri papamwe twapiwa maiguru vakauya vachitorwisa vakasvika vakatanga kundozviseni vachanzibudisa munhu wavavika takasvika munhu anawika ndeuti watanga kundiaaakazoguda mukona avo inzwaraaa vainzimakana nai mamai akakurorai ndeupi aaaaaasisi kumbokowava munotsvagei pamusoro ivadai inini kumba kwamai vandakaenda ndichikataurana namama handina kuenda ndichipopota kouyo maimariri munin'ina vavo uyu ndikasvika ndichida kutaurana namama akatanga ndiye kundipusha akatanga kundirova inini ndikazodzosera
ndaona akashedza monya yake akaenda kuti wandikudzira naenda pakuda kusagura kudzwa ipapa azingoti makaenda mimi munoendere kupafora ini nenda kaenda zvidonzwisisa ndatineendere kupafaro isiyakusha kuti munhu akayenga ini kuenda uye anga ari ipapo papapacho unonetsana naye munhu wajani munhu akunetsana naye murume wangu but apa vakupindira munofana kunetsana naye murume wenyu apa changamiri vamuti kumbira regenani asiyanzi kumbira regeni sei anzi kumbira regeni pamunhu akataka imimi zvamuite zvakanaka zvikuenda kumba kwavo aiwa inini hazvina kunaka hazvina kunaka saka izvozvo kana riri kundiza kuti ndozvikuitika bata jombo rako pai anditi uyu ndo waivaka inini kuenda kwandakaita ndainonzi kuti amai ava vasandi ndiri kunotsura kuti amai ava hauna chakutoita kundonzwa kuzwa here ndasi nini uyu ndiye akaenda kunonyenga ushu ndizvo samazodainakaitala uyu ndiye akaenda kunyenga imi makanyengoropi imi mari ndizvo saka kumba kwayo hamfanire kuenda kumba kwavo muchishauta amai vavo unouyotana navo ihashe kuti muri kurashanje musaendere zvingu wapinda zvinyi mwapinda zvenyasi nyaya yeshanje zvinazo muzimbabwe ini zvanda ndichifunga ndafunga kuti murume uyu ndaatsvage mombe yekubatanidza vakadzi anokasika mawena niko unana atitire masiwa wena kamwe sunga kwaari sisi iwende nemburi yako endai mumba kwenyu mese munoungana moisa kuti vakadzi ava vamotirana mazuzwa uyo anopa introduction zvipachena mumhuri muchirespect amai guru ipapana kana kutsvaga nyaya dzakawanda ipa mutozonoa kuti pane zvaiitika kuti munhu uyu anonorohwa munoziva nyaya dzakawanda dziza kubuda ipa isusu toda kuti munobatana muite zvizhinji chimwe chete andizvozvo wazomira hausiva kwatanga barika ragara riripo asi barika rine hondo nemoto wakatadza kurienzanisa endai kumba munodzoka musa 21 muchitiudza magariro amakaita wazvinga kuminisa mazwa maini baba kubva daripota nyaya iyo havasati vatomboya kumba ipapa wauya waivesiya redio havasati vatombotsika pamba nekuti ndakauya bami chiimisika iwe uda kutokerwa ipana mari zapesi anitaurisa mbatire huku yake yekuti ndatimbudzi iwe ndaini nompa nhasi mazwa irame nhasi kundorara kuti usakuwedzera kupa mudzi ukuenda kuti nhasi pamunosangana magara musemvuri mafambiro ari mauzwisisika nevakadzi vako vese andizvo musawandira kubodzi mapedza zvenyaya asina achikumbira maiguru kuti maiguru zvinhu zvacho mune muri kuzvisorera makadhaivheta foni yemurume kuti zviri kutaura sikireti yevanhu vaviri ava zvipinde mufoni mani ndo panoshandira nyaya yawo siyanai netsika iyoyo nokuti imhosva yekudhaivheta foni yemumwe ichiuya uku iye asingaite sei asingazivi imhosva inonzi cyber crime iyo pamusoro ivadaro inini kuzosvika kuti ndifunge mafungiro iya inyaya yekuti inini ndairohwa saka ndaida kutsvaga kuti chiri kundirowesa chimbori chii makadhaivheta foni iri makaona sei umbo wokuti vaikutukana umboyo ndikasiya ndauya akanditi buda panze pandatakoyo unogoramba kuti nditi buda panze indaba zvikanzi buda panze because foni yange yapinda koini avhakata foni ini ndava ndasiya foni yangu ndairekodha ndava ndati arige ndisiye foni yangu kumusoro munhu yari kunditi buda panze pane nyaya ndava ndangosiya foni yangu ndairekodha vandangoenda panze zinyairekodha yazvo dai rebutsikani
garai muche zvandikaite zvamaiku